Praise the Lord. Yep. Hallelujah,
Mangwa
challenger uya. 10. Ngatiwedzere hanzi 10. Tiwedzere ndiwedzere vadikani. Tiwedzere indine dollar chete. Wedzera itione. Obva wauya madzimai acho tu vari kuchallenge mukomana. Vanga challenge zvo chikomana ichi pakutamba. Uye nai madzimai. Yes, pana ava vauya 1. Alright, sister vauya ndaona sister. Ogoyo, namukoma. Yes. Pakutamba. Vasikana vane gumi kandi a bit faster. So tane vangani? 1, 2. Anti ngatitobe vadikani indine dola ribano toba ika vadikani mukoma wangu ari kuti havatambiri dola vari kuramba mukoma vari kuramba orati wezveni muchingotamba pasina dola chiwai mutambe ngatitambe sister vangu varipo vanzvadzi zvakari handiti 25 dzamateo vasikana vane kundu vasikana vane kundu vasikana vane kundu vasikana makatarisa ndima uchazobvata vasikana vane kundu vasikana
Yes. Vanhu vakachena zvavava, vakachena ivava. Rambai muripo, rambai muripo. Tinotenda ngokuchena. Mariguru bano bawuya mumasaisa baka kwa mwana kwa mariguru bano bawuya mumasaisa baka kwa baka kwa mariguru bano bawuya mumasaisa
shida chengeta enge yako simbarako ikuru aritisi kunewe mubuti simbarako
Pamusoro ndokuna tese tinoziva zvataringa pano nhaika urongwa huri pano ndewekuti taakuisa munamato wekuvhura. Tavhura tichakumbira vanogona kufamba wese tomboenda kunokomborera kumakuwa tozouya tichienderera mberi nebasa redu remunamato pano. Maita henyu nekuteerera. Amen.